Nobody can say. We are pano mai. Come. Hoover. So keep quiet. If you don't want me to bring the Hoover, keep quiet. That is the other weakness here. You can put it back. She's quiet now. She's quiet now. Put it back. Asimwana kuvurizwa neHoover chu. Uyo abatisa kwenda. Kwanovengirwa sound yacho. Sound yeHoover I think. But ikamboya nyara. Gona. Eunice, how are you? What say Bamnin and the family? Say. Bamnin what's in him? Guys, we are also pano mdisupport. Chieza! How are you, Chieza? Getsira baraenda kuno kwa bushu. Sure, muri maskana. Makesa ariti kunototombozati makesa anoenda naimi. Muti gori ratedzwa kuAfrica zvichatiomera naimi. Makesa akuenda. Zvichatotiomera chaiko. Hey! Sha £100 ndakwanisa iwe wamahodha 300 rand mawigi ako. Right, nyasha. Wig ye original. Kana newosha brand zako. Can you buy this original wig 300 rand? This is 100% Brazilian. 100% Brazilian. And then you think we get a 300. Kana chita 300 nyasha iwe just go and buy kwancha 300. Ngarege ndikandivhe ndatomublock. Tive tangu pizza neban. Machu. Antika ndonotinga kwaunoziva kunoita ningikiri kunoita 300. 300 chaiyo wigi chaiyo igoiwana 300 100% Brazilian unokwana iwe kwanzi kumaspice Juliet ndakakutsamwira handisi kutopindura siningikira kwemaspice maspices ariko tichaita group remaspice anoda maspice kuti akwanise ngouya osvikira kwaanosvikira then imotora maspices handika guys kune vana satani vanoda kungouya kuzotaura kuti wig yakasitengwa mari yakateka iyi wig dzakatobhururuka idzi guys kukwira ndekati yakananga kuno 100% igonzi inoita 300 rand. De munhu wese asina wig South Africa guys. De munhu wese anoti ndipewo wig asina. Nokuti 300 rand imari yepiece job kakawana. Saka uyo hakuna anzi mafuta ofa ariko kuda kwamukoma Gordon. Ariko kwamkoda Gordon. Right guys, ndine mawig ende munhu atotaura zvoti kwanzi wig 100 munhu wenyu. Auya neghost. Azase kuti pari kuita mari. Maona kuti mune maghost ka? Munhu wenyu kugroup kwenyuko. Asori ndosaka ndauya ndikutaridzei. Ndati ndikutaridzei ndosaka ndaita live. Handisi kutombogarisa pa live inoi. Handisi because ndinoda tomboona TV. Hanzi makansamure. Because handina kukuona Juliet Ngando. Handina kukuona kubo. Handina kukuona. Saka ndakatogona. Timu rangu rese sina kuya kubo. Ende munhu zvakaita. Timu rangu rinogara ndinaro kuWhatsApp ka. Ndo risina kuya kubo. Vanhu vandisingatonyanya kutaura navo kuWhatsApp ka ndo vakauya vakasapota. You tend to wonder kuti zvinofamba sei. Timu ranoti timu rako checheruka harina kuya kubo. Timu rano ndinenge richitoti kurera itoti taishika kuti tisvikowo kuinbox kwenyuka ndo rakanga rakazara guys. Tatine full house. Matickets were sold out. Kwanzi you never responded to app. No, I respond off. Are you sure you're using the same app? Are you sure une good ngikiri WhatsApp number? Pamwe mbotarisa WhatsApp because mawa nasa ndinakana message iri hanging. Da clear ma message ese ku WhatsApp. Ese nda clear. Yesi nobe nkandla. Kandidate ndokudai kani. Samantha ndokuda kan ndokuvigira stock sweet. Kwa ini makantona ere tula naitula ngaripo. Tula wangosipo kuri mna nokusiba. Wangosiko tula kubo. Kwanza I can vouch for her. I have heard it in over 8 years. Tell them tafadzwa. Tell them. So muvengi anongouya okanda message. Taida kuya similar than exam sure. Letu sure ere. Van timu rangu I never. Julie zakuti ndandiripo. Julie. Hanzi ndakafika dress green afro wig. Asina mboti ndini Julie ine madzako Julie we. Kwanzi nafarai ndandiri kubasa mfunge. Farai chiro kaita kubasa. Unoya kusero kuti simeli zvaita vamwe. Ini ndiri kuti ndashaya munokusiya pa shiftini. Ndashaya munokuchinjana naye. Saka chi ndandisikwanisa kuya ndozvingoita vamwe wani.
izvo zvamuvanhu vasina tombokwanisa kuuya kubhowa ndikutongonovaonawo zvedu vachitongoti shuyai kana sindiri free musaka tichitongoni ndinodaro isati yauya po Pamela Tamira anga asipo anga aripo ndakamuona because ndinomuziva. Peshi wanga asiko Pamela ndi Peshi was not there. Anga aripo ndakamuona ndinomuziva ndatove nema clear pictures ake. So dei ndanda anga aripo Peshi dei ndakamuona Peshi, you were not there. Peshi Pamela Peshi Pamela Peshika Juliet unditumire picture tuone. Unditumire picture tuone Juliet ndirangarire. Asentro kusina ukona. Kaiwa Pamela Peshi wanga asiko. Patience wanga asiko. Anga ariko ndakamuona kutoti ushu. Ndakatotarisa anga asiko zvake. She was not there. All right. I will send you my picture. All right. Ukanipa picture ndogona kuremember. Kwai ndati aufane fone kufriza. Kuti kudii kwai? Hanzi naFarai ndakakudzai kuseri. Farai wakandudza kuseri. Sure. Wakandudza here kuseri paya. Handicharemember. Ufana kuenda unomuona ticharonga. Farai. Makataura naye? Ndiye reverend. Undi reverend Farai? Kuva zochinja zita wani kuti Mapamula. Farai Mapamula. Vava vasina mboti reverend here. Okay, Rev. Tichazosvika kuarea kwenyu ikoko. Maishana zine zvinodai kuzvairira ndanasisi vako. Makabona kwadzoka zvinoita. Iwe uri kuAfrica uko. Indira nasisi vako patable. Kuno kuUK. Hey maishanas. Jina na sister wako kuno kuUK. Wakawasei. Hey maishanas. Wakawasei. But if you see wako shame, they love you very much. Our reverend in Ndaona, they love you very much. They spoke highly of you. They spoke highly. I was telling them, Shando siva urini. Shandino kusiva uri, and exaggerate. Ndomzwari mwana kwaye mwana mshini mwana ndotutuka. Kwai dzimwe dzakazopiswa anga ari mashura ekuda kuenda kujera. Aiwa, guys, msadaro chikiti, don't say that. Msadaro chikiti, guys, don't say that. Don't say that. We must tiko zvinezvi we miss here though guys pafe yakataura chokwadi must tingade ari kupisa guys chimunhu chore machia inini handisi inini I miss here guys inini nangu I miss here because must tingade chimunhu chofaisa must tichia guys then who and who are feeling the absence. I'm not the absent. Me I'm feeling the absent guys pafe the absent I can feel it kuti she's not there something pane chinhu chikushota pane something chikuleka many wasiri kufila but me I can feel it too. Right. Mukoma godwe ndoda kutaza kuti mawigi anoitwa sei. Kuti mawigi anopfekwa sei. Chore machia. Kwai umisi murapa. Taura zvako. Wamokati not me. Wamokati me I do guys. Munhu ngati akazvimiririra. Me I do. Tell us about viki teka totoborokera. Aiwa akakabona guys. Entertainment yanga entertainment zvaingonakidza so. Aingonakidza. Zvaingonakidza so sometimes zvaingoitika. Muda kutena. Ndatotena. Woma tena. Right. Ngatisange ine iri pera ndakabata. Right. Tanzai kuno. Andi muri kuona mawiga ya guys. Muri kuona mawiga ya. Mawiga ya paakauya. Akauya akadai so. Andi mozati tita kama wiga unenge anenge akawanda. Saka ndenge ndakamawiga nona. Saka wigi yakauya inenge yauya yakadai iri mchineti. Yakadai. Anoona inoya yakadai so. Saka wobva waitsikirira futi wesa mukati mehembe futi waitsikirira. Anoona. Saka ndinozosvika amuri kuona ndikutoposta iwaya ndiwo mawigi iwaya ndiwo aya mawigi right se aya makills aya sese yedu vechikuru isita vanhu vechikuru anoziva machembere tinonyanya kufarira zvedidzo dzidzi anditi saka zvaunongoita haitombonetsi anomona waibvisa yakadai so haina unyatsoburisa zvakanaka yakadai anditi imvura iyi this is water guys ishi imvura inoisa muchigaba iyi kuti ndikwanise kudii kuspray imvura ishi water chai mvura chai imvura iyi uri kuzviona ndi kuti imvura iyi kusvika pamakeuza unoda kuita zvaunoda naye imvura iyi this is water anditi and then you see ani muri kuona imvura iyi pure water chaiyo from the tap imvura inetsa muchigaba ani muri kuona imvura iyi
imvura munoona iwe unozongokata apa pakati apa unongoningirira unongozocheka ichi and imvura hamuona tatodzokera kuita makeuza iyo yatodzokera kuita iyo pachayo nangoisa mvura shoma shoma mazvionaka you can see it right maita wanombura musoro wenyu haiwa rikaitise zvedu mawiga pfekai wig right apa hatina kucheka kumberi kwani muri kuona hatina kucheka ndingoita zvedemonstration chete guys I'm just doing zvedemo ani muri kuona ndingoita zvedemo mozocheka apa mogadzirisa handitika kuita zvedemo woisa mvura yako mvura water from the tap you see ndichakutodzokera pamakeuza ayo you see you see it goes back pauri kuda iwewe ani muri kuona it goes back pauri kuda iwewe sevanhu vechikadzi mozogadzira it goes ndatongoti ndangowo mvura shoma because iwigi yekutengesa handisikuda kuti inomausizvo nemuridzi wayo animona ndangoti ndabvira kudaiwo nda kuti munyatsoona pandiri kuti i100% Brazilian ani muri kuona kuti handina pfudzi maoko mangu this is 100% Brazilian dei yanga iri plastic dei yasara maoko animona pandiri kudai so dei yanga iri plastic dei yasara maoko this is 100% product ani muri kuona this is 100% product saka iwewe ndo maitiro ari kuita saka umwe manje pari kuona mawigi achizosvika kwaari inenge iri muchiuyu chayo muchikavha chayo oti wigi iyi haisiriyo maiona konzi haisiriyo wigi yandakaona ndiyo chete inodine chidangoti kana waidi wotrita wigi yako chete 100 pounds chete wigi 100 pounds hapana postage kapa 100 pounds 5 postage yako 5 pounds chete munhu vanotenga mawigi South Africa makamuchida mutenga mawigi mari and mamuchitenga mawigi 1.7 1.8 mobadira futi 1.5 yekutumira and mari seyobva yapinda kana kuti mu2.9 kana mu3000 right now hapana ndikikiri postage 5 pounds postage ingoripo ndeye 5 pounds chete yekuti chisvike kwaunogara iri kuti chisvike kwaunogara handiti right todzosera saka iwa akasiyana anenge ane closure pakati koita ane maclosure 3 handitika koita ine iye to iye iri kwauri dzekusonera zviri kwauri iwewe kuti uda ipi and toendawo kune idzi dzakasiyana wigi guys hani mukona dzinoya dzakatsikirigwa ndiri kubvisa futi muchiyeti tatakatsikirira hani muri kuona ndiyo quality iri kunzi 300 amenoti vaya vave 300 mushaka wako unodziwana quality yakadai you can actually see this is the quality you can actually see you can see how it is mukuona handiti muri kuona and I want the longest one what's it 18 inches at hapo no it's not 18 it's 22 inch it's coming the longest is going to be 22 inches zinosvika kumagaro iri kuuya manje pane zvitakangomirira ichi 16 hanimona kuti maoko angu muri kuona nditi ndikutoda idzi quality dzenyu mimi munosara makazara maoko this is original ish right hande muzongogadzira mega kuningikiri saka idzi dzinenge dzine maelastic magobvu kuti unodakava zvaunoda muri kuona kuti closure yakatanga iri kupi ani muri kuona ine 3 maclosure animona so you can open apa pakati zviri kwauri if you want to open apa pakati antika you can open paside oro so you can cover kudai kuivhara kudai kuvhara kudai zvachose kuvhara ndodze idzi ndodzekunamira idzi ani muri kuona ndoyekunamira ishi right topfeka pfekai musoro wenu maitawo pfekai 22 inches dzinosvika kuma backside dzinenge dziri dze 150 pounds dzedziri 150 pounds muningikiri hamuna chineti but it's fine toda kupfeka zvekutadza chete right hani mukona saka zvavakwauri vazhinji vari kuvana vemazuva ano havadi kuvhura line saka inotogadzikwa yakadai inotoitwa so yonamirwa hani muri kuona inenge yakatodai yakatoita kunge vhudzi apa yakanamirwa apa hani mukona yakatonamirwa apa yakatoita kunge vhudzi apa handitika vamwewo kana chidawo vasingadi kunamira ndivanozovhurawo malaini handitika oisawo malaini yodai animona so zviri kwamuri kuti wewe unenge uchida ipi handi dzakasiyana guys tingatoswedera tichingovhura chingodi ndati nditaridze muri kunyatsokuona quality ishi you see the quality tarisai quality check at the quality look at the quality of this hair tarisai quality yevhudzi it's quality not quantity muri kunyatsoona handiti saka akaseresana mawigi aya handitika ndaitira kuti nditaridze vaya vari kuti ari kutiposwa hasiriwo muri kutipa ndiwo asi kuti akauya akatsikirirwa andimona akatsikirirwa
and kune vanhu vakawanda vari kutenga mawigi, vamwe vakatotora mawigi, vamwe vakatora soti vabhadhara munhu azobhadhara zvikureti. Anomaona ehe, anomaona. So yes, isusu guys takajana nezveku South Africa tiri mahasila kujoni. South Africa tiri mahasila, saka paunotofamba unofamba nehustling yako muhomwe zvatinotoita. Ndandine maAfrican attire anditika akatopera mudenga. MaAfrican attire akasvaka ngoperera mudenga. Ndandinawo anditika ehe. So mafuta atosara mashoma. Maruda mafuta asara mashoma. Anzi kele long one up. Makele ma 12 inches akuna ma long one. Pane ma 14. 12 ne 14. Pane 12 ne 14. Iyi 12 pane 14 yakareba kudarika. Dziripo. Unoona. Saka ndati ndikutaridzei. Kana une usazvinetse zvako nekusura chinetse kana kuti ndingadenda kakugrammar space. But ndainyatsa kuona muziva kuti zvinenge zvechikiribidi guys. If first time yako kuuya uri kuudzwa kumuseta kure chinhu pa airport timu right museta kure kana chinhu. Ini ndifunga kuti zvesvo. Ini ndiri hasira ndachera kufamba nehustling yangu. Zvoko kana ndoendifamba nechinhu saka. Ma weave 100 pounds. Ndono saka ndakanga ivo vava vasingatombozivi ndikati ini ndiri wemarisk guys, muchazwa nyaya yangu yemarisk yeFord Lagoreria. Muiziva kaye kubereka mbanjeya. Yembanje ndakabereka mbanje kumusana wako ndichima manje spray. Ndikati zvino ndohlakwe kana vanatora risk. Andina tomboya nehembe guys, mabhegi angu anga asina hembe. Anomaona mabhegi angu akazara zvinhu zvestaff yekutengesa. Mabhegi angu osari 2 adaizvivaya. Yanga iri staff yekutengesa hembe manga musina kana. Ndave ne 1 pair yebhutsu. 2 nematenesi. Wanene ndakapfeka nematenesi. Nehembe dzangu 2 ndidzo ndaive nadzo. Zvimwe zvese manga mune staff yekutengesa. Tajera kaAfrica. Ehe. Saka mafuta anga akawanda. Ndofunga sara mashoma kana ari emusoro akatopera. Anomaona apasina emusoro akatopera. Ani muri kuona support. Saka Veduwee vanofarira zvemawigi chando chenyu chazouya kundomurunda kumasummer festival uchienda kumafunction akasiyana wigi inongodiwawo. So chero muri nesi chinda kubasa dzemakelzits ndidzo ndakatonyanya kutowanza because sisi vechikuru edu toda dzakati dzikamei dzemakelzits. Ndinoita labor kana muchida munotanga mubhadhara 30 mubhadhara 30 mozobhadhara 40 ndozotumira wiki. Oh okay. Vane kuna vaiti izvozvo. Vatondibvunza vati vari kuita. Wo wakuda kuchangoyawo neCOS. Vakare vari kunoka vaiti izvozvo, especially diary. Madiaries kungoti kawani zvichitongoendera mberi zvakadaro. Saka ani manzwi saka guys. Ehe. Saka ndo zvozvo. Munhu wese ari kuda wig namba iri papa. Munongovabata kuseri nemafuta mashoma asara mashoma asara asava oti angopera stiwa ndichika asi mamwe ari kuya. Anomaona mamwe ari kuya nokuti vamwe havanawo. Zvondoti vekuAustralia vari kungopopota dai angakurumidza kusvika uyo kudzokera achienda kuAustralia angadai asitakura enda nawo nokuti Australia anotopota toda chichi. Anomaona right. Saka ndangoti ndikuonesei kuti mawigi munomaita sei. Hatombone emaziva kuti isusu vechikuru toda zvinhu zvakadzikama. Handiti maona vamwe vangu vechikuru toda zvinhu zvakadzikama. Saka mawigi hambonetseki kuti spray kuti mvura chete akutorova pasi. Anomaona mvura chete akutorova pasi. Ndosaka ndakanyanya kutoopta iwayo because tinopfeka zvakadzikama tichida zvinhu zvakadzikama musoro zvese. Anomaona ndindo kanombopengereka ndimboshama chichi nyaya but timu rangu rimwe risaiwa vanopfeka zvakadzikama ndokuti zvakadzikama. Animazvona right. So guys mawisi saka ndo nyaya yachona. Thank you guys musapota musapota mawigi mubva masapota futi nemuswe kwanox vanenge vari kwanox muswe Saturday. People will be there kwanox muswe Saturday guys. Vanosapotawo kuLeicester uko vanosapotawo mwana wekumusha Zaka Prince. Please support wo Zaka Prince please. Anditika kune show dziriko dzinenge dzichiitwa family show. Kune yemanheru, kune family show, kune imwe yemasikati yemadzimai, koita yemanheru family show, koita futi imwe family show. Anomaona 3 mashows. So let's support our own. Anditika tuona tafa isi kusa Africa tinosapotana but tisatshele kuno kwa nosapotana lochokwadi. Anomaona. Saka guys tokubatai. Sharp.